kwaiwai mabuja tauya nenhau manhoko dzozuva rogumisira mwedzi uno waChikumi. Nyaya yechimanjambudu yaparira wamwe mushishi kwedu uno kwamutoko. Kuna wabasa wairi wanoti Emmanuel madzidzise pabodzipona Colin Taruwa wasungiwa wakaisiwa kumberi kodare dzimhosva nonyaya yechimanjambudu. Wabatiwa pabodzipona mupurisa anonzi Amon Mwatsika. Ipapa kwaiona vanhu vanga wabatawa nemabhero waida kupinza mabhero wakati wari kuda mari yekuAmerica inoita zviuru 5,300 kuita yechimanjambudu. Ipapa wapowa bhero rinoita zviuru 5 zvemari yomunyika pamunhu mubodzi. Iri toramba richiti pamberi nevanosungisa vanhu vanoita zvechimanjambudu mumazambuko edu ya. KuHarare vanhu wadoka vari kuvhunduka kuti kohokonai vanhu vachida kuzvipa masimba wasina. Apo tafadzwa muguti ainyora tsamba kumasangano akazvimira ega achiti iye ada kuti wese vagoende kuungana kuhofisi kwache. Paribe agoziva kuti sei nokuti paribe kana mutemo unomubvumira kuita izvozvo. Iye basa rache ndokuringa kuti zvinhu zviri kutekera chere zvisvinu muguta rinomudunhu rokuHarare ro. Heno mabi angu kuti vanombofunga seiko vanhu wa. Iyo kanzuro yeguta reHarare nyasi yatanika kusarongeka kwayo pachena apo yaburitsa urongwa hwayo kuti ida kuti igowaka hotera, igowaka misika, igowaka musika chiteshi chomakombi pabodzipo panzvimbo yoCoca-Cola paye. Pakwai nzvimbo yakaringana noCoca-Cola ndiyo yada kugoisa zvinhu zvese izvozvo, asi vanhu vese wabva wanetseka kuti kohokonai vachiita murongero wakadhakwa wakadari nokuti paribe kana kufunga kuti vanomisa sei kuwanditsa kwedzimotika dziripo kupfuura murodhi yeMasekei. Heno mabi yangu toramba takandoringa. Kambani yeZupuco yareketa kuti yaingidzira mari kukwira mabhazi kubva mangwana. Ipapa dzanga dziri kupihwa dzichitangira pamadhora 30 kuenda pamadhora 20 dzakutandira pamadhora 60 kuenda pamadhora 120. Idi gore rino aiwa paribe chisvinhu chinosara. Ipapa vari kukwidzawo kudari mari asi wanhu nyasi wadoka wakaita kuti tacha nzvimbo dzese kuita somasvosve. Paribe kana mubodzi ari kuboya chokukwira kuenda kudzimba. Wanhu wadoka wakazara munzvimbo dzinokwirwa mabhazi dzo nokuti iyo Zupuco ndiyo egani ino mabhazi nemakombi anokwiriwa newanhu. Idi nzvimbo dzakaita sana Harare, Mutare, Masvingo, Bulawayo dzadoka wanhu wakaita kuzara kumira zvekutoti kana kutaramukana paribe anogona kureketa zvazvo ipapo. Heno zvikareka kuengidzira chirwerechi kuti chitekesherepo kare. Wanogara munzvimbo yematapi kuMbare kwaita mwoto wambopfuta. Heno kana wazodzimiwa asi tinoimba kuti paribe wanhu vakuwara, tichagokupai zvizere kana tagoboya zvizerezvo. Kwaino bazi rinotekaidza sarudzo dzonyika roZEC riri kuringira kuti riite wanhu vanouya kupinda mukomisheni yoZEC. Wanhu kwai vanofanira vari wanhu vanoziva zvavanoita kunyanya munyaya dzokuimbika. Heno mabi angu kuti vachagoboyeka chere. Tinaendesa mazita evanhu vatinofungidzira kuti vanogona kugosikinya tusvinhu ikweyo. Bazi rehurumende rinoringa nezvemishonga inofanira kupiwa wanhu munyika rabvumira kuti wanhu vagosenzese kamushonga kanosenzesiwa kumhuka koivermectin. Kwai kamushonga aka karofanira kugosenzesiwa kuwanhu vari kuda kukatora kuti warapiwe kudzivirira kana kurapiwa chirwere chodzihwa mupengo. Tinofara nazvo izvi nokutoti Medicines Control Authority of Zimbabwe yabvumawo kuzvibe kana kunetsa wanhu nokuti kuna vamwe vazhinji wagoreketa kuti vari kubatsirwa nako kamushonga koivermectin ka. Kuno mumwe wedu ari kuBotswana anonzi Tendekai Katsiga akanhadzira kanhu kache kanoita kubatsira vanonetseka kumbwa nzewe kuti dzingwe zviri nani kachishandisa zuva. Kwai kambani yache inonzi Deftronics yanhadzira kanhu zvekutoti kakutosenzesiwa kune vamwe vapwere kuti wakasike kuboya zvinoita kuti warerukiwe nokumbwa zvinhu zvinenge zvireketiwa. Toramba tichimutenda. Idi nyika yedu yakadzinga vanhu vazhinji vanoita tusvinhu idi.
kwainobhangira nyika rakugomanikidza mabhengi kuti aendese mari kuDeposit Protection Corporation kuti iite kuzvokuchengetedziwa ikweyo iri mari yomayusa. Kwaizvo vari kuitira kuti vanhu vanenge vagwesa mari dzavo dzomayusa kumabhengi dzirege kugotsakatika. Idi tinoziva hedu kuti vanotsakatisa mari ndiwo wakuru womabhengiwa kuti mabhengi ndiwo anotsakatisa mari egani. Knowledge Musona ari kufara kwazvo kuti aenda kuSaudi Arabia uko kunomakutukuti womari, aenda kotambira bhora ikweyo mushure mekunge kwaanga ari kutambirako wange wachamudaba. Idi makorokoto kwaari, tiringe edu dziri kuitika pasi rese. Nyasi yadoka iri batai murefu batai mupfupi kumuzinda waJacob Zuma kunkandla ako waendako wazhinji wati iwo wari kuda kuti wagoringitse achauya komusungayo kuti mbani. Idi mabi edu aiwa izvi tiri kuona zvichigona kugonetsa munyika mumu, ticharamba takaringa tichigokupai zvizere isusu. Nyasi pokare kwadoka kuri kuita kupfuta chaiko muEswatini. Kwaipapa masoja adokerera kutekaira mudzimba wachikuba vanhu. Idi zvakatooma mabi yangu, zviri kuratidza pachena kuti muAfrica medu muno aiwa kuparana nako dohwe asi musisi mubodziyo, nokuti zvaingoitiwa kwedu ndio zviri kundoitiwa kunyangwe naizvezvi kuSwaziland ku. Heno mabi yangu kuti zvichapera neiko. Kambani yeHuawei yagoti iyo ichaisa nzvimbo dzinotekaidza masaisai dzinosvika zviuru 2 kunyika yoGhana kumaruwa kwawo. Wari kuda kuti vanhu vanosvika mamiliyoni 3 chaiwo wagoringana nekubatana nemasaisai. Toramba tichizvitenda izvi. Bill Cosby agonzi achabuditsiwa mujere nodare guruguru munyika kuBaltimore. Izvozvi paribo vanhu vachabvumiwa kuti vamusungise nenhau ibodziyo yaanga apindidziwa mucheri. Idi zvachemubi edu ano mari. Kunyika yoCanada kwagwarashiwa vanhu vanosvika 200 nokuda kupisa kwakanyanyitsa. Mupisiro wakagweita gore rino paribe kana akambosvika makoreyo kuti kwapisa zvakadaro. Idi kupisa kukagosvika kumadhigiri anosvika 50 chaiwo aiwa kuringe kwanyanyitsa, saka wari kupfa kudari. Kuno murume anonzi Darren James kuAmerica akaisiwa mari inoita mabhiriyoni 50 zvaanga asingafaniri kuisiwa neChase Bank. Izvezvi kwai akaibenhutsa mari iyi akati ari kuidaba nichakeba mariyo, iwo wakabva waitora. Idi toramba tichikurudzira vanhu wakatendeka wakadari. Tiri ipapo mabi yangu aiwa kwanyasi togumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.